Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato weChrist Embassy watinoita pamhepo, ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka uye kuti manga muchifamba nesu pazvidzidzo zvese zverapsodi zvatanga tiri kutumirai zuva rimwe nerimwe. Hatineti kukutumirai zvidzidzo izvozvo nokuti tinoziva kuti ndo zvinobata upenyu hwenyu, ndizvo zvinokubatsirai kuti mukure, mweya yenyu ikure muchinzwisisa Mwari. Takasidzidza pano kuti kana paunenge uri kuwedzera kunzwisisa shoko raMwari, uchinzwisisa Mwari, uchinzwisisa Ishe wedu Jesu Muponesi, nyasha ndo padzinenge dziri kuwanda. Vanhu vanochema kwese kwese, dai mandowedzerawo nyasha, ndiri kuda nyasha, ndipewo nyasha. Taakuziva kwadzinowanikwa. Dzinowanda paunenge uchiwedzera kuziva Mwari. Chinokubatsira kuziva Mwari chii? Ishoko raMwari. Haleluya. Ndoda kutenda mufudzi Chris zvikuru. Zita rangu ndoitwa Brighton Chitamba, mufudzi wenyu pamhepo. Ndichitenda mufudzi Chris nokuda kwemukana wavanotipa iwoyo wokuti tigone kunge tichisangana saizvozvi tichidzidza shoko raMwari tichinamata tiri pamwe chete. Haleluya. Ndoda kupinda muchimwe chezvidzidzo chavakatipa mubhuku reRhapsody. Kwanzi ndivo nzira yoga inosvika kuna Mwari Baba. Jesu ndivo nzira yoga inosvika kuna Mwari Baba. Hakuna imwe nzira. Hapana imwe nzira yekusvika kuna Mwari. Haugoni kuenda kuna Mwari uchishandisa vadzimu. Haugoni kuenda kuna Mwari uchishandisa tateguru wako. Haugoni kuenda kuna Mwari uchishandisa mubereki wako, kuna vamwe vanofunga kudaro. Haugoni kusvika kuna Mwari uchishandisa dzimwe nzira dzekunamata dzinoshandiswa navanhu panyika pano. Aiwa, Jesu chete ndivo vanokusvitsa kuna Mwari. Ndo nzira yoga inokusvitsa kuna Mwari. Johani 10:3. Kwanzi Jesu vakabva vamupindura vakati, ndini nzira yacho, ndini chokwadi chacho, ndini upenyu hwacho. Munhu angada kuuya kuna Baba anotofanira kupfuura nepandiri. Haleluya. Kwanzi hapana imwe nzira yokusvika nayo kuna Baba. Unofanira kutopfuura nepana Jesu. Jesu ndo vega vanogona kusvitsa pana Mwari Baba. Haleluya. Kwanzi tenzi ndivo vakataura mashoko atavhura nawo. Mashoko aya haana chibhende. Ivo havana kuti ndivo imwe yenzira dziripo. Havana kudaro. Vakati ivo ndivo nzira yacho yoga. Havana kuita zvekupota-pota. Ivo ndivo chokwadi chacho. Ivo ndivo upenyu hwacho. Ndivo voga vanogona kukusvitsa pana Mwari Baba. Mabasa echina ndima 12 inoti, nokuti hakuna chimwe chinhu chingaponesa vanhu. Vanhu havana rimwe zita ravakapiwa riri pasi pedenga ravangaponeswa naro. Hapana chimwe chinhu chinogona kuponesa. Mari haigoni kukuponesa. Pfuma haigoni kukuponesa. Jesu chete. Ndosaka meso edu achifanira kunge ari pana Jesu. Ndosaka uchifanira kugona kukoshesa Jesu kudarika zvimwe zvinhu zvose. Ndosaka uchifanira kugona kungwarira ukama hwako naJesu kudarika zvimwe zvinhu zvose.
ndo voga vanogona kuponesa. Zvimwe zvose ungava nazvo, pfuma ungava nayo, shamwari ungava nadzo, vabereki ungava navo, vana ungava navo. Nokuti munoona kune vamwe vanhu vanokoshesa zvinhu izvozvi zvese panyika. Vamwe vanototaura kudaro kuti inini mhuri yangu ndo inotanga, inini mari yangu ndo inotanga, ndo yandonyanya kukoshesa, zvimwe zvose zvinozouya kumashure. Kuna vanhu vanotaura vachidaro, vachitoronga upenyu hwavo nenzira iyoyo. Jesu anoiswa kumashure uku, havakoshesi kunamata kwavo, vanokoshesa zvimwe zvinhu zvose zvavanazvo panyika ino nezvavanoita. Munoti basa rangu ndo rakanyanya kukosha nokuti ndo rondirararamisa. Munhu mweya tinogara tichitaura ipapapa. Munhu haasi muviri wenyama watinoona, munhu mweya. Muviri wenyama uyu inongori ndo imba yaanogara, ndo kero yake. Muviri wenyama chinhu chaukangopfeka, rimwe zuva uchaukurura. Zvino basa raunoshanda, mari yaunowana kana zvose zvaunowana kupfurikidza nebasa iroro, zvinongoshandiswa nemuviri wenyama, hazvishandiswi nomweya. Zvizhinji zvacho, kazhinji kacho. Hongu mari yatinowana ndo inotibetserawo kuwana shoko raMwari nokudi hongu ndizvozvo. Asi vazhinji havaishandisiri izvozvo. Vanongoishandisira mari iyoyo kudya, kupfeka, kugadzira kutsvaka pokugara, zvifambiso zvavo, chinyi, vanenge vachingoshumira muviri wenyama. Muviri uyu uchasara, uchambousiya. Wenyange ukasausiya uchashanduka, hausi kuzopinda kudenga nawo kana kupinda munyika inouya nawo muviri uyu. Saka kana uriwo waungoshandira chete muviri iwoyu, shandira kuti upfeke zvakanaka, shandira kuti unhuhwire zvakanaka, shandira kuti udye zvakanaka, shandira kuti ugare pakanaka, uchingoshandira muviri iwoyu woga, wauchazosiya. Unogona kutousiya mangwana, unogona kutousiya gore rinouya, unogona kutousiya chero tikakupa mamwe makore 20 okurarama, chero tikakupa 100 ramakore okurarama, uchangousiya. Kana wausiya, iwe wasara zvino wapamhene wawega, wochizowana kuti hauna zvawakamboitawo kushandira mweya wako. Saka unofanira kukoshesa ukama hwako naJesu. Unofanira kukoshesa, ndosaka unofanira kukoshesa yango kuponeso rwako. Chero shoko ratinenge tichitaura pamwe chete saizvizvi, unofanira kurikoshesa. Kuna vamwe vanorishayira nguva, kana kwakuparidzwa havachinei nazvo, vakuda kutoenda. Pano mumwe wakanditaurira rimwe gore, zvikanzi inini muchechi munondinetsa kugara, zvinambo 10 chaizvo, 10 minutes, zvakatorebesa. Munhu ari kutaura kudaro. Mubhora anoita musoro wesozuva, anopinda mangwanani risati ratanga, achitsvaka nzvimbo yakanaka yokugara. Rigoreba kusvikira zuva rovira, achingorimo haabudi, haanzwi kuremerwa nokurigarira. Zvimwe zvese unogarira. Asi Jesu haagoni kuvagarira, zvinambo 10 zvakarebesa. Akuda kutobuda, wautonzwa kubayiwa. Haleluya. Kwanzi munhu anofanira kupupura kuti Jesu ndiwe vanotonga upenyu hwake, ndiko kuti aponeswe. Hapana imwe nzira yaangaponeswa nayo. Ruponeso runongowanikwa muna Jesu chete. Muna tiri kutotaurirwa chimwe chinhu apa, kuti munhu aponeswe, nokuti vamwe vanobvunza kuti saka ndoponeswa sei? Chii chandofanira kuita kuti ndigoponeswa? Tatoudzwa, pupura nomuromo wako kuti Jesu ndo vakutonga upenyu hwako, uchizvigamuchira nomwoyo wako. Bvuma kuti Jesu ndo vakatumwa naMwari, ndo vakamuswa naMwari kuvakafa. Ndo vanofanira kutonga upenyu hwako. Ugotaura nomuromo wako kuti Jesu ndo vakutonga upenyu hwangu. Wovagamuchira samambo nomutongi woupenyu hwako.
Kwai kana ukaita saizvozvo ndo paunoponeswa, ndo paunozvarwa kechipiri. Haungoponesi nokuti wazoshandura mararamiro, waane tsika yakanaka, wakuita mabasa akanaka. Aiwa, unoponeswa kana wati tora Jesu kuti vachivai vanotonga upenyu hwako. Uye unofanira kunzwisisa kuti kana wati Jesu ndo vakutonga upenyu hwako zvinorevei. Zvinoreva kuti hauchararami namazano ako. Ungoti kana ukangofunga kuti izvi zvinhu zvokunamata izvi hazvina musoro, wotomhanya nairoro. Aiwa, shoko raMwari rinoti kudii? Ndo zvinofanira kutonga izvozvo. Ukauzwa kuti shoko raMwari rinoda izvi, hauchina nharo dzaunoita. Kuna vamwe vanobva vachikangomira panharo dzavo. Chero ukamuudza kuti shoko raMwari rinoti bvisa chegumi, bhadhara chegumi, unoramba akangoti tana. Aiwa, munoda kuti hira mari. Shoko raMwari rati kudii? Usatarira zvimwe zvese izvi, shoko raMwari rati kudii? Pfungwa dzako zvaunofunga iwe, zvaungafunga iwe handizvo zvakanyanya kukosha. Shoko raMwari rati kudii? Ndo zvinoitwa nomunhu anotongwa neshoko raMwari, anotongwa naJesu. Paanongonzwa kuti shoko raMwari rati zvakati, haachina nharo. Akangonzwa kuti shoko raMwari rinoti tinofanira kutaura nezimwe ndimi, haachina nharo. Wakutotsvaka kuti saka ndotangira papi nendimi dzacho idzodzo. Chindidzidzisai kuti ndotaura sei, chindiudzai kuti ndoita sei. Akangonzwa kuti shoko raMwari rinotiparidzirai vamwe kuti vatendeuke, zvatokwana. Nditaridzei pazviri izvi apa izvi. Ndizvozvo, hatichaiti nharo. Mutongi wareva. Haleluya. Saka ndo zvaunofanira kupupura. Kwai ruponeso runowanikwa muna Jesu chete, hakuna kumwe kwarunowanikwa. Izvozvo ndizvo zvinotaura Bhaibheri, kureva kuti ndicho chokwadi ichocho. Ndiko kusaka tisingakwanisi kunyarara, tinofanira kushingaira kuudza vanhu kuna muponesi. Ndiro basa ratinofanira kuraramira iroro. Watoudzwa kuti basa raunofanira kuraramira ndero kuunza vanhu kuna muponesi Jesu. Ndo raunofanira kuraramira, ndo raunofanira kukoshesa. Saka nyango uri kuita mabasa ako epanyika, mabasa iwayo apanyika takambozvitaura pano. Mabasa iwayo apanyika unofanira kungoashandisa kuti akusanganise nevanhu kuti ugovaparidzira. Saka munhu chaiye wakaponeswa anoziva kurarama upenyu hwaMwari anoziva kuti zvese zvaangange achiita muupenyu haasi kuzviita achingotsvaka kuti kuda awane mari kana kuti ari kutozviita kuti agoponesa vanhu. Saka unoenda kubasa kwete kungonoshandira dumbu rake nemhuri yake, anoenda kubasa kuti anosangana navanhu agovaparidzira vagoponeswa. Hongu uchawana mari, nyangwe mari anowana iyoyo anowana mari kwete kuti agodya nemhuri yake chete chete. Anowana mari kuti agobatsira kufambiswa kweshoko raMwari. Chero paari kudya munhu iyeye, ari kudya kuti agoguta awane simba rokuparidzira vanhu shoko raMwari. Ndo zvinangwa zvake. Chero akatenga motokari, ari kutenga motokari inomubetsera kuti agosvika kunzvimbo dzakawanda achiparidzira vanhu kuponeswa. Ndo zvaari kungoshandira, ndo zvaari kuraramira. Ukava namafungiro iwayo, ukava namaonero iwayo, unozoita zvinhu zvako nenzira yakasiyana. Uchazoona kuti hongu uchashanda hako kubasa kwako, hongu uchaita hako mhindu, hongu uchatsvaka hako mari, asi chikonzero chiri chokuti shoko raMwari rifambire mberi. Haleluya. Kwai hatinganyarari nokuti Jesu chete ndo vanoponesa vanhu. Ishe Jesu ndivo chete vanoshandura munhu rudzi vachimuita weropa ravo. Izvi ndizvo zvatinoona muna Johani 10:29. Inoti, ndine upenyu hwandinopa, upenyu uhu hahuparari, saka haasi kuzofa, achagara ari mupenyu. Makwai aya ari mumaoko angu, hapana angaabvuta. Tsamba yekutanga yaJohani 5:20 inoti, tinoziva kuti mwanakomana waMwari vakatouya, uye vakaita kuti tigone kunzwisisa, tigoziva uya wechokwadi. Saka tava mune uya wechokwadi, iye mwanakomana wavo Jesu muponesi,
vanova Mwari vechokwadi, vanovazve varivozve upenyu husingaperi. Jesu ndiMwari vechokwadi uye ndivo upenyu husingaperi. Haleluya. Ndiko kusaka tichiparidza, ndiko kusaka tichitsvaka kusvitsa ruponeso kuvanhu, ndiko kusaka tichiita mavhuserere, tichitanga masangano, tichipa vanhu mabhuku erhapsody pasi rose. Tinoda kuti vaponeswe. Jesu vega ndo vanogona kuvaponesa. Mozva kana tichaura chiti Jesu vega ndo vanogona kuponesa, vamwe vanongofunga pamusoro pekuti pengoti akuponeswa kunzi waakunamata. Aiwa, kana tichiti kuponeswa tiri kureva kubviswa munjodzi. Kana munhu asina kuponeswa, upenyu hwake hwakanikwa, atori munjodzi munhu iyeye. Zvinhu zvake hazvigoni kufamba, mhuri yake haigoni kunge yakagara zvakanaka, upenyu hwake hahugoni kunge hwakagara zvakanaka, utano hwake hahugoni kunge hwakagara zvakanaka. Kuna vamwe vanoti ini ndiri mutano wani, ndakasimba. Unogona kutongofuma mangwana zvatoshata ipapa. Ndosaka zvifanira kuponeswa. Kana usina kuponeswa uri panjodzi huru, zvinhu zvinogona kungoshata. Unogona imba yako iyo inogona kungofuma yaparara mangwana. Zvinhu zvinogona kungopindira musango nemhakei, nokuti Satani anogona kungouya chero nguva yaada agokanganisa upenyu hwako. Saka ndogara ndichitaura ndichiti kuponeswa kwakanakira utano hwako, kwakanakira ufumi hwako, kwakanakira mhuri yako, kwakanakira zvese. Unofanira kuponeswa, unofanira kugamuchira Jesu, unofanira kushandurwa rudzi, uye munhu werudzi rwaMwari. Izvozvo zvinhu zvakakosha. Njodzi yacho inogona kukuwira uchimupenyu, inogona kusara ichiwira mhuri yako kunyange waenda. Saka usafunga kuti zvinhu zvako zviri kufamba zvakanaka kana usina kuponeswa. Saka kunotori kuponeswa chaiko chaiko. Kana chiti Jesu anokuponesa, tinotoreva kuti anotokuponesa chaiko, anotokubvisa munhamo, mumatambudziko oupenyu huno aungaziva neaungasaziva. Haleluya. Asi kana ukanga waponeswa, wagamuchira Jesu, upenyu hwako hunofamba zvakanaka. Zvimwe zvacho ungasakasira kuzviona, asi zvinenge zvatova mugwara. Saka isu hatisi kungotevera tsika yekunamata, tiri kutoita basa raMwari patinenge tichiparidzira vanhu. Ndiro basa ravakatipa kuti tiite, ndiro ratinotoraramira. Tiri kununura varume nevakadzi patinenge kana uchiparidzira. Ndosaka usingafaniri kunzwa usimbe hwekuparidzira vanhu, unenge uri kutonunura. Ndonzira chaiyo yokubatsira vanhu. Kuna vanhu vanoda kuzvokubatsira vanhu. Kaona munhu anotambura mari, anoda kumupa mari. Kaona munhu anochema-chema, kaona munhu asina chokudya, anoita zvose izvozvo. Tinonzwa dzimwe nguva panofa vanhu paya. Munhu achitaurirwa nhoroondo. Wakagoshandira, wakagonaka, wanga asingasi nherera, wanga asingasi achidai. Zvose izvozvo zvakanaka. Asi batsiro huru chaiyo yaungapa munhu ndeyokumutendeusa, ndeyokumuparadzira Jesu, ndeyokumuudza nezvaJesu. Nokuti izvozvo ndizvo zvinobatsira chaizvo. Imbofungai kuti Mwari pavaida kubatsira nyika, vachida kutibatsira tose tose, chii chavakaita? Mvura vanga vagara vachinayisa, mushana vanga vagara vachitipa, mhepo yekufema vanga vagara vachitipa, zvose zvinodiwa paupenyu vanga vagara vachitipa. Asi tanga tingori mudambudziko. Pfuma tanga tinayo, asi tatingori mudambudziko. Bhaibheri rinotaura kuti Mwari pavakafunga kuti vatiponese, vakatitumira Jesu kuti tigoponeswa naJesu. Saka Jesu chete, kana usina kupa munhu Jesu hauna kumubetsera. Mwari vakaziva kuti ndikapa vanhu mari, pfuma yenyika ino nezvose, handisati ndavabatsira. Ndinozonge ndavabatsira chete kana ndikange ndavapa Jesu. Newevo hausati wabatsira munhu kusvikira wamupa Jesu. Mupe Jesu. Mwana wako wakamupa Jesu here? Murume wako wakamupawo Jesu here? Mudzimai wako wakamupa Jesu here? Mbuya vako wakavapa Jesu here? Ivo mbuya vanoti unovafarira zvikuru, unovada zvikuru.
ivo sekuru vaunoti ndinovafarira, ndinovada, ivo mai vaunoti haubviri navo, baba vaunoti haubviri navo, Jesu wakavapa here. Hama dzako idzodzo, muroora wako nehama dzose dzaunadzova, zukuru vako ivavo navanun'una vako vanoti unofarira zvingabviri, wakavapa Jesu here? Kana usatovapa Jesu, hauvafariri pachokwadi, uri kutovaitira utsinye. Haleluya. Saka tiri kutonunura vakadzi navarume, tichiita kuti vasaramba vasiri pana Mwari, tichivaunza murusununguko rwevanakomana vaMwari, irwo rusununguko rwevaMwari. Ishe Jesu ndivo chete vanogona kuponesa. Takapiwa basa rekuudza izvi kuvanhu pasi rose. Ngatirambei tichiita basa iri, ngatiriitei nemwoyo wose, takashinga tichitsvaka kuti vanhu vakasire kuziva shoko reruponeso iri. Ngatiparidze kudai kusvika munhu wose anzwa shoko reruponeso iri uye arigamuchira. Haleluya. Ibasa ratinofanira kuita, ibasa ratinofanira kunge tichimhanya naro, ibasa raunofanira kuita iwe, ibasa raunofanira kumhanya naro. Vazhinji venyu munowana zvidzidzo zverapsodi panhare dzenyu. Kana wawana chidzidzo cherapsodi, chitumire kuno mumwe munhu. Vanhu vese vanoti unofarira, unoda ivavo, vausingabviri navo, vatumire. Usati handingavagumbura, ngavagumbuke variwana, kuti vagozoti rimwe zuva, ndakangoriramba hangu asi ndakaritumirwa. Havafaniri kuti ko iye waingoziva zvinhu izvi akasatiudza sei. Vatumire vazvizivewo. Haleluya. Ngaitinamate. Tevedzera mashure mangu iti, Baba vandinoda, ndinokutendai. Makatipa zita raJesu ndiro rinoponesa munhu wose. Ndinoramba kunyarara, ndinoparidza ruponeso urwu ndakashinga, ndinoruparidza nesimba, ndichitendeusa vakawanda, ndichivabvisa murima, ndichivapinza muchiedza, ndichivabvisa muusungwa hwaSatani, ndichivaunza kuna Mwari. Shoko reruponeso riri kupararira nekukasira. Saka Ishe Jesu vanokudzwa saMwari. Amen. Ngatingonamata tichimunyengeterera. Haleluya. Baleso drak ya bale bronda. Mantre brolita bashe grosi ya dilapra soki mandira grada. Baba ndinokutendai nokurumbidzai. Ndinokutendai nokuda kwezita raJesu ramakatipa. Ndinokutendai nokuda kwaJesu ramakatitumira. Vanova ndivo voga vanogona kuponesa vanhu. Vanova ndivo voga vanogona kubvisa vanhu munhamo nenjodzi dzavakatarisana nadzo. Vanonyengeterera muno mumwe wandaramata naye pazuva ranhasi. Ndonamata kuti kukosha kwezita raJesu, kukosha kwenyu kwokuziva Jesu chive chinhu chavanonzwisisa muupenyu hwavo. Vanyengeterera kuti shoko raMwari riwande mukati muupenyu hwavo. Vanyengeterera kuti meso emweya yavo arambe achiwedzera kuvhurika. Chokwadi cheshoko raMwari nechiedza shoko raMwari chipenye mukati memwoyo yavo, mukati memweya yavo. Satani ndokurayira bvisa roko rwakubva pamusoro pavo. Ndokurayira bvisa roko rwakubva pamusoro pavo, haugoni kuramba uchakavapofomadza. Vanoziva chokwadi, wechokwadi ichocho chinovasungunura. Munyengeterera vose vasiri kuzwa zvakanaka, ndichirayira kuporeswa kwenyama yavo. Nomira saJesu, chidzingira kure mweya yose yakaipa, mweya yose yeurwere, marwadzo ese ndoadzinga kubva muviri yavo, chirayira kuti vaporeswe vave vatano. Baba ndinokutendai. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Hatisati tapedza, toda kuti timbova nenguva yokurumbidza Mwari tichivaimbira. Kana wanga usati wakazvarwa kechipiri, umirire zvekare, tinoda kunamata newe mushure maizvozvo. Uponeswe, zvarwe kechipiri, uva mwana waMwari. Sangana musondoro ndinouya, Mwari vakuropafadzei. Amen. Makatendeka,
pamakomborerwa nemunamato wesvondo rino, kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*6 *58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari pa internet, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.